Right, muri Zimbabwe azvisi kupera. Chinhu chiya chiri kuita chichiflopa day by day kune mamwe masides like what happened yesterday. As you all know guys, kuti vanhu ve match and match vari kuita chinhu chavo vachidedzera mamatches avo every Thursday. Saka every Thursday vanenge vachidedzera match and match dzavo. But yesterday it was a different day, and my understanding is that these guys vachapedzera vatongosara vakungobuda vari 3 kana kuti vari 5 vanhu vanenge vari vashoma vanenge vasara pazvinhu izvozvo. Kune dzimwe nzvimbo ndo pavari kufamba vachipinda even kumamalls chitaura kuti iwo pana pashop yako iyo uri kuningirikina iyi mune vashandi takaona maforeign nationals, and then una munhu achipinda kuti ina handina maforeign nationals ndinawo but vari legal zvikanzi aiwa une proof here kuti vari legal. Yes, vane work permits. No, ndiwo kavapa here work permits acho. You know, ma stupid questions vanenge vachibvunza acho. Iwo unganzi wewe uri employer onzi ndiwo kapa ma work permits. Work permit yacho vanotomboziva kuti dzinobuda kupeni. Ibasa ra boss here rekuti akupe work permit yo. As if ndiye anoziva kunobuda ma work permits. So it's something very different zvekutaura nevanhu ava, and it's very nonsensical. But leader wao Jacinda angari kuti zvoni today was a very long and emotionally draining day, but we would like to thank all of you who came out to our marches in communities across the country. Beke we reclaiming our country ndo yanga iripo. So guys, toda kuti tingotanga tichionesana zvimbo dzacho dzavanga vari vanhu vacho kuitira kuti mimite mutase muchionerawo kuti pamwe kuside kwako iwo unogona ngecheka kujamba, but aiwa isusu tinenge tinazvo zvese mudatabase tichiona nzvimbo dzacho. Let me start ku Pietermaritzburg ndo vanhu vacho vanga varipo iwawa. But you know, it's the funny thing now is ivangori vanhu, it's like a normal day in town vari kungozvifambira obva watonzi pane crowd. You know, there is no crowd pazvinhu zvakadai so izvi. You know, it's about 15 people only who were marching in Pietermaritzburg yesterday. And Pretoria class, yes, ndoka kunewo kanhamba wakanga kakaitawo kuvharirawo street wo, but zvikuita zvitodzika manhamba ari kutoenda chitoenda down each and every day, zvichingoenda down zvakangodaro. And tobva taita pane this place, what is this place? Yeah, dzimwe zvacho dzanga dziri muningirikini Benoni. Ku Benoni hakuna akabuda, but what happened in Benoni is that mashops anga akavharwa ikoko chete, that's all. But hakuna kana one anga ari kumacha ikoko. Ku Giyani march and march, these are the people who were marching in Giyani. Look at the numbers guys. There were very few. People are sick and tired. Vanhu vaneta vakudawo zvinhu zvinoita se zvinofamba. Pangola, look at these guys in Pangola. Pongola, it's Pongola. Yes, Pongola. Tarisai to number tocho tiripa papo. And then tichipa pa Pongola, look at this very few people. If atongo ma communities mango ekuti kunenge kusina kana imboripo kubuka Buka. I don't know where Buka is, but kamwe kanigrini kangaripo. And then Diepsloot. Diepsloot. It's very funny. Diepsloot, I only saw 3 guys in Diepsloot. Ndo vaiita zve match and match. Tichibva pa Diepsloot, kune vanga vari is Bulen. Where is Bulen? I don't know where is Bulen, but there were very few as well. And tobva tapinda Hillbrow ndo ichiri nemanumbers anga ari up muHillbrow, panga pachitori pakaipa in Hillbrow. And Hamaskra ndo imwe yanga ichiri yakadya nduru. Hamaskra yanga kwakatsamwiwa zvisingaite. Hamaskra namba yanga ichiri yakati one day. So manumbers acho ari kuti achidona, mamwe ari kuningirikinawo dzimwe nzvimbo vasati vaita give up, but pazvasvika izvezvi pavanomacha after the next 3 vaningirikini vanenge vasara va 4 chevanhu. Mpumalanga, yes, manumbers in Mpumalanga anga ari bit different. And tobva taonawo kumwe kwacho kwatichatotauri mazita inzvimbo yanga ine vanhu vashoma. I think it's about 2, 4, 6, 7 people only who were marching. Zvinonzwisa tsidza titi ndo zvazvinoita vanhu vari kungwara, you know, vanhu vangwara. And Durban
Durban kwanga kune manumbers mashoma tichicompare nematangire avakanoita chinhu ichocho. But ladies and gentlemen, let's talk now. Let's dive into here comment section before I get into the serious business today. I just want to pick only 5 people vari serious tikuda vari kupisa chete kuti zvakamira sei, vari kutodii zvakaitika zvinhu izvozvo izvi. The industrial areas in Pinetown need to be visited with Home Affairs, Labor Inspectors, SAPS, LACO, etc regularly. Izovela umsevenzi ndo imwe iri kutaurwa nemumwe. Aiwa, chero vakavhizita, kana usingashandi usina kujera kushanda, it doesn't make sense and it doesn't change anything. Munhu unoona kuti uchitopedza kutoningina obva ungonzi iwo ibva futi mabasa acho amukuchemera mamwe acho amumbofe makazomboada at the end of the day. Akumana mabasa kunoitwa zvakasiyana siyana handidi kunyebera. Iwo ungati uchipedza kushanda, like what is happening right now, unoti uchipedza kushanda ngatiti for example ukushandira murungu obva wanzi wapedza kushanda wakunochaisa unzi sewageza mota yemurungu ungazviita wopiwa mari kuti transport chacho is a big problem. But I'm not saying kuti vari kugona pakubhadhara low ningirikini iyo iripo iyi pama low wages ava zvinhu zvokuti guys mabasa acho amuri kukomplainira amumboashande ndonyaya ndiringotaura because anga angoripo kwakubva kudhara and most of these jobs akatocreatwa nemaforeigners acho amuri kutaura nezvavo ipapapo. Umwe ari kuti spaza shops are not the only focus. Bricklaying, plastering, roofing, electrical, plumbing, glazing, printing, carpenting, paving, landscaping, repairs, mechanical, tailoring, housekeeping, including pastoring and more, as long as it is not a scarce skill. Bricklaying. You think it's funny? Unganoita bricklaying. This is fun, guys. Okay, we only remain with 3 comments so that I dive into the serious business of the day because right. At first I never understood your vision and I'm glad now I do. I hope you also assist with the imbalances we have in our provinces as well. As South Africans, we have made it a norm to leave our provinces of birth because there is no work and flood other provinces. Others have struggled to get jobs because of systems not in place, and the flooded provinces become affected because locals end up being limited with resources and not finding those very same jobs, especially key health and education sectors. My plea therefore is look into this and fight for all provinces for a economy and free from corruption so that people won't need to cross provinces to get jobs. You see where they are going now. You see the angle that they are moving in right now. Vachapedzera vakudzingana pachavo. Iwo uriwe kupiwo dzokera kuside kwawakabva. Guys, this is not right. Okay, 2 left. Today Jeffreys Bay was marching a peaceful march, doing door to door. Some foreigners are gone. The march started at 4 o'clock in the morning till 1 o'clock, but the ending people were still busy doing door to door till late, going to the shops and all that stuff. Then the Pakistan decided to come in the location with guns. Police and soldiers came and talked to them. Then they start going, listen, Kisisi, the move is starting here in 2 minutes. Remember, it was 6 double cabs in 2 minutes. Just the pass by in the corner, they're standing. I just heard the guns shots. The police and soldiers came running to the spots. Pakistan's keep shooting. Guess what happened? Our police and soldiers can't shoot back because the commander, he doesn't want to give them permission to shoot these guys. Keep shooting, standing in front of the police and soldiers. Then they go, then so-called our protectors, they go and speak to the commander and some of the community people. Then after that, I saw the community running to the shop and start looting. One left.
because you are going to get tired and you end up quitting this thing of yours because you are not going crazy. It's good for water. Zvakaoma mufunge one mubasera tobva tarowa pasi topinda hedu pane nyaya iri kupisa iri donzi ionekwe nevanhu vakaita kunge wewe, right? Today in Pinetown, my brother was caught leaving work and they took his phone, wallet, and we didn't work and they said, bring that phone, Mjoba. He is dying to say he is dark. Now every black person is now called a kwere. My child is no longer have. They take his things because they say kwere. Ukuzviona nyaya dzakuitika manje dzanyaya dzekuti makusvika pakutsvaga munhu akasviba motanga kuti uri kwere zvisi right. Koma ndo nyaya yacho tiri kutaura kuti kwazviri kuenda kwazviri kuita zvinoitika zvikaramba zvichiitika kwazviri kuenda ikoko kugaizika handidi kukunyebera muchapedzera vakungorowana pachavo zvavo. Iwewe ndiwo akadai so, iwewe ndiwo akazodai so, iwo ndiwo uri kukonzeresa nzara, iwo wai wazosviba. Saka munhu wese here anofanira kuzvarwa akatsvukira here naive vedu. Even ukatotarisa ivo pachavo havasi vese vakatsvukira ka. Vamwe vacho havana kutsvukira like the way yamunenge muchida kuti muchitarisa ipapa. Havasi vese vane ma light skinned, but osvika pakutorerwa phone imbavha vanhu. Hapana chekuti tingataura kuti chii chimwe chatingatarisa ipapa. Imbavha vanhu ava. Ndo zvinhu zvamunofanira kunge muchiziva. Ari kuleader chinhu ichocho wacho. Those leaders zvavanoita manje vanopinda vanotanga kunokorovhera mazimbavha asina zvekuita vaiva handi yakomana tinodai so asi munhu anotofunga kuti but nguva ise ndanchibaka ndanchibata po odiyo agatombopinda tovabatira imomo tiri pakati pekuti bvai munyika medu obva kuti kunenge vari kwabata munhu wacho vari kuti chero muforena like tarisai pese paitika izvinhu zvese zvinana xenophobia zvinana zvekumashure paimbopiswa vanhu pepe. Tarisai zvaiitika ipapo kuti munhu aibatwa wacho chero zvikanzi munhu vamupisa vamuita sefoni yake yezoenda kupi. Mari yaanenge anayo vaizoidzosa here, vaizoisarenda here kana kumaauthorities ori kunani. So ndo chipfungwa chavangori nacho chihondo mubrain chekungoti aiwa the belief kuti ndimuri kuti uraya nenzara ndo pane chibelief chavo. Izvo zvimakusvika pakuti hanzi maprovinces kune vamwe vari kubva kune mamwe maprovinces achiuya muno machishaisa malocals basa ndokwazvakutoenda ikokoko. But anyways, regedzai tipinde pane nyaya imwe inokwanisa kuenda mberi tokwanisa kuona kuti pane zvinhu zviri kufamba mana because right now these guys they are now in a panic mode kuti aiwaka imi nyika yenyu yakunzi ine xenophobia, what's going on with you guys? So South Africa opens visa free entry to 32 African countries amid ongoing xenophobia challenge. South Africa has expanded visa free access to citizens of 32 African countries, a move aimed at boosting tourism, trade investment, and regional integration across the continent. The decision comes as the country continues to grapple with xenophobia, with heated debates over immigration, while reaffirming its commitment to African unity and legal migration. The government has repeatedly condemned attacks on foreign nationals and warned against vigilantism. Supporters say the visa-free policy is a major step towards a more connected Africa, while critics argue that domestic concern over jobs, crimes, immigration remain unresolved. Can South Africa balance open borders with growing internal pressure, or will xenophobia challenge continue to overshadow its vision for African integration? I don't know. But the 32 countries are Algeria, Benin, Botswana, Cape Verde, Comoros, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, right? Gabon, Ghana, Guinea, Kenya, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Rwanda, Sao Tome and Principe, Seychelles, Tanzania, Tunisia, Zambia, Zimbabwe, Angola, Eswatini, Democratic Republic of Congo, Republic of the Congo,
Senegal, Uganda, Burundi, Burkina Faso, Mali ndo nyika dzarangarirwa pano zvamanje dzanzi aiwa imimi regedza itite se imimi timbovhurirana mukana timboitirana zvevisa free kuti zvinhu zvinge zviita se zvinge zvichizofamba panapa. Saka ndangoti aiwa inini kana nyaya ichinge yakadai soka nyaya dziri very important like this dzinoda kugara dzangofambirwa. Saka inini ndagara ndangofambirawo nyaya dzacho, ndagara ndangouyawo panapa chivhitivhiti chacho kuitira kuti imimi ndimi vanhu vacho murambe muchingonzwa nyaya dzacho. Pachinge pazobudikira dzimwe nyaya muri yeZimbabwe I will never disappoint and I will be here tichionesana kuti zvichange zvakamira sei kumberi uko, ndianani vachange varipo paground, ndianani vachange vachiita zvinhu zvichange zvichinetsa. But for now regedza indirowe pasi zvangu. Nyaya yanga iripo ndeyekuti zvoni match and match iri kuluza momentum every day and vari kuita vachiflopa zvekurevesa, manumbers adonha adzikira. Pamwe pacho panga vanhu 9, vamwe 8, vamwe 16 people, vamwe 20 vari panga patoni manumbers akatowanda. Waitoona pane vanhu I think 200 ndo angatori mabig numbers like zvasiyana and manumbers acho adropa than matangira zvakaita because izvezvo hapasina pekuti ungati every Thursday. Even kana pfungwa dzacho ushati vanhu vanorizinaira ungati Thursday udawo masha Thursday kumabasa kwacho utaure so wana ngomacha marovha chete. Saka vanhu vacho havashandi vanongoswera vakagarira zvomiriro Thursday chauya and then the next thing unongochida bozara da kufeedwa kana vacho at the end of the day ungangoti munhu handi every day unomacha udzoka nenzara umba kwake ada ushaya chekuzota azonudya futi. So all those things zvinhu zvekuti zvinenge zvichizo contribute panyaya dzacho. Saka zvamanje manje ari panhiri kudai so ngatisanganei pane imwe nyaya inoteera ichimboisira panapa. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. You have a good night guys.